Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Well, mawane pandombotaura nyaya dzevafundisi panapa vanonoti holy touch not the anointed one chakazoti chikazoti but genga inde nchikuziva kuti vamwe vanhu vacho ava matsotsi ava imbavha varipo pakukubirai. So zvamunongoziva pana pachannel tiripo pakukuratidzai umbowo huzere zviri kuitika mozvionera mega, and then you be the judge kuti hola tivhara hola taura chokwadi apa. But zvamanje manje ndine video randatumirwawo neumwe munhu. I tried to verify kuti chechi ipi, but it seems like Nigeria or Ghana kune mawonders ari kuitika ikoko. Right, ndisandapinda muvideo iri kairi, don't forget all in one herbal medicine. All in one herbal medicine. Gwenzi iri ndo raunofanira kugara naro padheni. Ndo gwenzi riri kuita mutactic wese. Ukarwara nemudumbu, ukarwara nemusana, ukarwara nezvirwere zvepabonde, rinocleana system zvese. Saka bata namba dziri pascreen wosumudza all in one herbal rako gwenzi wogara naro padheni. Tisingatambise nguva rega tipinde tuone Mashura ari kuitika. Rega mukoma wangu Decibel, big up to Decibel. The man is back in Zimbabwe and is working on a new album. Mawani ndichamuya naye pachannel panapa momboonawo momunzwirawo zvidavado pakaipa. Ama2K vanogona kunge vasingamuzive zvavo DB Dangerous Balance, but isusu aiwa ante wedu. Saka rega tipinde tione Mashura ari kuitika kuti boy yes, mawana. Okay, rega tipinde zvedu muvideo tione kuti chii chiri kuitika handitika. Can I bro? Can I prophesy? How are you? Uruwana here mtactic uruitwavo. Can I pro? Boys, kudenga kure zvamanje manje. Kudenga kure. What I tactic? What I? Can I bro? Can I prophesy? How are you? Fine. I'm fine. Follow me. Come, follow me. Murwana mtactic waitika. Aenda mcrowd. Vanonga munhu mchaunga. Urwana, it's prophecy time banapa. Prophecy time. Badedza munhu kunzi uya kunoko. Chinzwa ichiprofita manje takaenda. Do you know me? You don't know me? Check the majority of my prophets akawanda. My prophets mazhinji paanokudedza. It's like kuti vanenge vakaenda kuchikoro vakanodzidziswa the same thing. Vanokubvunza kuti do you know me? Unondiziva here? Look at Passion Java. Look at Anozadi Hubert Angel. Vakakudzura muvanhu vanotanga kukuudza kuti do you know me? Yeah? Fred anovat amai unondiziva here? Vakashata. You don't know me? Yes. In the realm of the spirit, I ask you, you don't know me? I am seeing. How are you? Fine. It's okay. I am seeing a woman. I am seeing this woman. Who is Joy? Who is Joy? Joy. Joy. Who is Joy? I don't know her. Huh? Anzi Joy ndiani? Kanza andiziye. Maybe Joy girlfriend ameno, but Joy asikuzikanwa. Madam wake vauya mukomana. Vara mawadi. Who is Joy? Somebody looking for. I'm seeing somebody looking for a baby. You are. Like father, like son. Yes. Prophesy. I'm seeing you are looking for one thing. That is baby. Yes, sir. You are looking for baby. Yes, sir. You never receive children. No. Come. Stand there. When I ndakambosara previous video, these people maybe vanongatori genuine, vatori desperate zvemashua, ende mufana anogona vachitoprofita zvemashua, but kamitikiro kacho zviri kuitika, let me know in comment section kuti boy ra isi jeterere.
After I pray for you, hey, who have apple there? Give me an apple. Let me practicalize something here. Try. Look at him. Power. You don't start. I never start. You don't start. Wait. You don't start. I never start. Hey, you. You don't start. I never start. You don't start. I never start. Saka uyo anenge ari pakona uyo ane suit white uyo neblack iyo anenge ndiye mfundiso wacho mudara wacho wona masign ari kubvunza mwana kuti ausati watanga zikanzi asandatanga wona masign ashaita ipapapa nezvichaita munhu. You don't start. I never start. Munhu baakudubuka ipapo. So I pray for you. You cannot receive. But I am hearing a cry. You are hearing what? The cry. I'm seeing. Overflow. Receive somebody. I'm going to receive children. Children, you are sick. Receive from Bible steps. Somebody put your hands together for Jesus. Ushers, not overflow. Ushers. Oh yeah. Follow. Move like Jeremiah. Move like Jeremiah. Come. Stay here. Stay there. Power. Hey! Fire! Let me there. Bring it up. Bring it up. Bring it up. Bring it back. Bring it back. Free! In Jesus' name! Amen. Now! Somebody put your hands together for Jesus. Wave your hands to appreciate. Somebody kind of overflow. Michael! Right. Let me know what you think in comment section. Kuti zviriko here zvinhu zvakadai so izvi. Mutactic maona ndo aimboshandiswa futi naPassion Chafu wekurwa maguna on the pakashata but zvimwe zvinhu zvacho hazviko zvazvo pafeya chaipo ka takaomerwa zvedu tichidawo ka little something tichida kubatsirwa but zvavanozotiita vanotivhurira hombe. So that was just the video randanaro kuti ndikuratidzei zviri kuitikawo muchechi dzevamwe dziri kuitika kusimba one. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scene, don't forget kana une nyaya yawo nayo ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pa screen. Kana une business rauna rodo shambadzirwa ndibate futi pa same number. Let's not forget about all in one herbal medicine. Ndo vanhu vacho vari kuita tactic chaiyo gwenzere kuti unofanira kugara riri mumumba. Whether usiri kurwara, whether uchirwara unofanira kungongori naro just in case of emergency handitika. So DJ Oli, I'm signing out.